chokwadi chokuti 2030 inogona kunge iri unstoppable. Zvogona kunge zviri chokwadi tongoti chokwadi, but Pastor Makore vasataura kuti vanonzwa nemweya, ivo vachitaura kuti he got the information from the rightful sources. Achipedza ipapo ozoti ini ndiri munhu waMwari unokuudzai chokwadi. Saka zvongoreva kuti kana iye achigather information from the right sources, hapana chokwadi chaari kutaura, hana mweya waanohwa. Ukateerera wataura DJ Holy Boy. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 wadi DJ Holy, ndava netime ndisingambotauri newe. But hai kufollowa ndichifollowa, but ndakaona kuti iwewe naCollins munoleka questioning inoleka, but kana muchiripota zvinhu zvememaona munonyatsokuripota zvakanaka. Ndinoona sekuti tinoshayiwa wisdom yokufunga zviri mberi nokuda kwevanhu vanouya vachitaura nesu, semunhu uya wamoti Pastor Makore uya. Pastor Makore ukateerera broadcast yake yaita nhasi, hapana zvaanga achitaura. Chokwadi chokuti 2030 inogona kunge iri unstoppable. Zvogona kunge zviri chokwadi tongoti chokwadi, but Pastor Makore vasataura kuti vanonzwa nemweya, ivo vachitaura kuti he got the information from the rightful sources. Achipedza ipapo ozoti ini ndiri munhu waMwari unokuudzai chokwadi. Saka zvongoreva kuti kana iye achigather information from the right sources, hapana chokwadi chaari kutaura, hana mweya waanohwa. Ukateerera wataura kuti maprofita wose ZANU yakatora, ukateerera ataura kuti n'anga dzose yakatora, include iye akatotorwawo, because handivoni kuti mota dzakuvhunza Pastor Makore kuti who planted Sengezo Chavangu to the CC. Wopindura kuti Sengezo Chavangu akaplantiwa nani mu-CC structures, iyo CC yanga isina ma-structures. Mubvunzo yamunofanirwa kungovhunza yakangochipa, kana kuti corruption inoitwa naChivhayo naTagwirei vamunangagwa, imimi sezvo muchiti mune masources, vamunangagwa havasi kuiona here kana kuti vari kuita vose corruption? Monzwa kuti iye Makore unokupindura yeye achiti kudini? Because angambotiudzi kuti une chokwadi kana kuti unonamata stereki. Kana achinamata asingavoni kushupika kwoita vana vaZimbabwe vachishupisiwa naMnangagwa navanhu vake, unenge asinganamati.
zvemamwe maprofita ayo zvagara maprofita akagara ari muZANU-PF ari papayroll. Hatingambotauri nezvaHubert Angel. Hubert Angel is a member of ZANU-PF, uri kushandira ZANU-PF. Saka totaurei nezvake Hubert Angel. Hapana zvatingataura nezvake because anogona kunge akadotora Mnangagwa wacho akatomuinda naye kwana Pastor Chris. Hati makaona kuti Pastor Chris madays aidaidzirwa demonstration ageza, paripo pakadobuda vachitaura kuti hapana munhu uchazobvisa government yeZimbabwe, which means Mnangagwa mari yake yashanda kuma international influencers, kuma international prophets, vanova maprophets aMwari asi ari masatanism to the back door, kuseri kweketeni dema anenge ari masatanism. Saka chokwadi hake chataura ndechekuti nyaya yeZimbabwe haisi nyaya yekugwa nemuromo kana neparliament. Zvichireva nyaya yeZimbabwe inongoda kugurwa nehondo. Saka ndanzwa imwe broadcast yako yawaita Makuseni yemuchinda uyo anga achianalyza nyaya yemuchinda yekubudza mainformation ekuZANU-PF waiti iformer CIO. Munhu iyeye aitokuudza chokwadi munhu uya. Zvinhu zvaidotagwa nemunhu uya uyu aidokubudza chokwadi, because hapana paanorega kutaura kuti hasi kuona panokwanisika kuputika kuti Chivhayo azonzi asungwa kana kuti Tagurei kana kuti iye Mnangagwa azonzi abvisiwa, because in terms of intelligent people vanotoona kuti apa intelligence dzose dziri kuitirwa izvino munyika dziri support of Mnangagwa. Saka hapana zvezvikwanisa kuitika. Pandoona sekuti journalism yenyu mukadana vanhu pabroadcast musangovarega vachitaura, vabvunzei mubvunzo yakasimba chaiyo chaiyo yame muchiona, because handivoni sokuti ZANU-PF naMnangagwa pane zvavanoita zvavanoda kuti tikupraisei, because unoona makore anouya achiti zvezvitaurwa kusocial media, asataura zvezvitaurwa kusocial media because chero iyewo ari kuuya akatumwa kuti auye kusocial media kuzodhinaunsa zvinhu zviri kutaurwa pasocial media against Mnangagwa. Saka inyaya dzacho. Rimwe zuva vanhu veZimbabwe vachafuma vachitaura kuti zvekudzvinyirirwa taneta. Handivoni sokuti vanhu veZimbabwe vakabatana vose vakaita yeBangladesh iyai, chero vachiuraya vanongouraya 1000 iyoyo, asi kana vanhu vakaramba vachiuya hapana zvimwe zvavanogona kuita kunze kwekusarira.